Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ichi chindo chiri kupisa zvamai manje handiti. Ichi ndo chiri kupisa zvamai manje wazukuru. Chandinoda kuti ndikuzivise nekuratidzai. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSain TV, mukana uchiripo kuti ubaye that subscribe button, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Nchitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 channel penyu, number 1 station. So vazukuru nyaya ndauya nayo inyaya yakaitika kuSouth Africa. Vamwe vari kuti yakaitika kuSouth Africa kuHammanskraal handiti kuHammanskraal uko. So zviri kunzi zvoni machinda awa paEast apa vakazama kuita semugariro wava semugariro wavanzi vakazama kuda kubira mumba meimwe uchembere, asi hazvinozopera zvakanaka handiti nekuti kunonzi vachangopedza kuba vari pamukova vakabva vabatwa nehope dzisingaite, vakabva varara hope kuita flat handiti kusvika vatozoonekwa makuseni vakarara panze. Ndofunga mifananidzo muri kuiona. So vazukuru hamene kuti munofunga iwo tingati muchembere vakaita zvisizvo here kana kuti vakagona. Bosi kutaura chokwadi, kana dziri mbavha, munhu wese akambobirwa nembavha akatombosvika pakutomboda kutsvaga vanosota, ndochokwadi. Nekurwadziwa mbavha dzinorwadzisa. So vanhu vanosota mbavha tingati vari kureswa here kana kutoti number 1. Ende kana variko vanhu vanosota mbavha aiwa chimboti nyorera comment section, because vamwe vari kutonzwa nekubirwa vachitotsvaga vanhu vekusota sekudaizvi kuti anga ari anobatwa. Hamene kuti munozviona sei nyaya yakaitika kuHammanskraal kuSouth Africa uko kachembere keJoni. Tuchembere tweJoni twespedi yemi unosotwa. Ngataura no comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. From Uncle Sain, the only Zim uncle, but not chitichi. Much love.